vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamera sekudai so: ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 24 years ekuberekwa. Ndine mwana wangu wane mukoma. Apa on top of that ndava nepamuviri. Manje handichazivi kuti nhumbu iyi ndoita sei. Handisi kuziva kuti nhumbu yacho ndiye mukomana wangu here, ndiye vamufundisi here, kana kuti ndeye ng'anga yavamufundisi avo vandinoshandira, because vanopota vachienda neni kung'anga. Zvakazoitika kuti vange vachizotanga kuenda neni kung'anga ndezvekudai mukoma. Ndakatanga kushandirawo amai mufundisi kune chimwe chishopu chavo, then musikana wavo webasa ndokubva achizosiya basa achiti ainge achida kuenda kuSouth Africa. Ndokubva ndachizonzi ndinge ndichiuya kumba kuzovashandira samaid. So ivo vanongogara vasipo mukoma. Hameno kuti kunetsana here kwavari kuita nemurume wavo kana kuti chii. Mukoma pamwedzi vanokwanisa kungoya maybe one day votodzokera kumba kwevabereki vavo, ende vanhu havatozvizivi kuti amai nababa mufundisi havasiri kugara pamwe chete. Saka munongozvizivawo kuti apa ugere nemurume wemunhu, apa iye anenge ava kutokuona sekunge ndiwe watova amai vemba. Zvese ndini ndinovaitira, vaisira mvura yekugeza, kuvaainira, kuvawachira, kuvabikira zvokudya nekuvapa. Apa vanofarira kudyira mubedroom. Saka mandei vakazoti uya kuno, ndokubva ndachizoenda kuya mukoma, ndokubva tachitanga kutaura dzimwe nyaya, then tikabva tazorara tose. Mushure mekunge tatanga kurara tose, vakabva vazoti zvinhu izvi zvataita zvatondibvisa pamberi paMwari, saka uri kufanira kuti unge uchitoenda neni kung'anga. Mukoma nashe ndakamboramba ndikati imi kuenda nemi kung'anga kuti zvigoita sei? Vakabva vati ndo kutochenurwa kwacho ikoko. It was so weird the way that he was talking. Ndakazobvuma mukoma mushure mekunge vandipa mari, ndokubva ndazoenda navo kung'anga because vakandipa 400 US. Takati tasvika kung'anga kwacho ikoko, ndipo apo patakabva tachizogezeswa nayo ng'anga yacho. But ng'anga iyi yakabva yazotanga kundinyenga. Ndikabva ndavaudza, vakati sekuru havarambirwe, kana ukaramba kurara navo vanongoya vachizorara newe usiku wakarara, saka zviri nani kutoti ungorara navo uchitonakirwa paya. Mukoma ndakabva ndatanga kurara navamufundisi boyfriend yangu uye zvekare neng'anga iyi. Manje nawo handichazivi apa zvimwe zvinhu zvava kuitwa navamufundisi, zvimwe zvacho zvinototyisa mukoma. Zvose izvi zvakatangira pakundimanikidza kuita bonde neng'anga yavo. Hongu inini navo tainge takawirirana kutodanana chaiko, even though vachizviziva kuti ndine boyfriend, but yekuzomanikidzwa manje kuita bonde neng'anga ndiyo yakandirwadza. Worst of all, ng'anga iyi mukoma yakati musi wayauya uzonditora ndichizoenda kunorara kumba kwake, akabva achizoti ndakanganwa, ndanga ndichifanira kuti ndige ndichiudza murume wako, in which ndivamufundisi ava. Ndikati kuvaudza kuti kudii? Vakabva vanditi kofini ravo raita. Ndikati kofini? Ndakabva ndangofungidzira kuti zvimwe kuda maybe kuchechi kwainge kwaita rufu. Handina kuzonyanya kubvunza zvakawanda. Takasvika kumba kweng'anga iya ndokubva tarara tose. Mangwana acho makuseni mukoma iye akabva auya ndokubva azondipika up. Handichadi hangu kutaura zita rekumuchuari kwacho. Takaenda kuya mukoma ndokubva azopika up kofini riya. Handina kuda kubvunza zvakawanda, but ndainge ndava kungofila weird kuti tinofamba tiine coffin at the back of the pickup. We then drove back home. Ndokubva atoti iwe ndibatsire. Ndokubva ndamubatsira mukoma. Coffin iri kutaura kudai so riri mustudy room, ndo marinogara coffin racho iroro. Ivo amai mufundisi vanoti kana vakauya ndinonyatsokuvatarisa ndichida kuona kuti will she ever enter that room. Vanoita kunyenyeredza mukoma nashe. Umwe musi ndakatomboti mama onai gonzo iri, vakati riripi. Vainge vakagara mudining vachiona havo maNigerian. Saka ndakabva ndamhanya ndichinovhura door remuspare meya. Vakabva vatongodzokera vakabva vatowedzera
volume paTV vachitona zvavo mamovie. So I'm really scared mukoma. Nyaya dzandiri kukuudzai mukoma ka ya saka ivo zvavanoita vanotungopinda mukofini imomo vamufundisi ava, but not each and every day. Vane mazuva ameno maybe vanoita zvekuudzirwa nen'anga yavo. Kana vapinda mukofini muya then vanobva vararamo mukoma vozobuda zvavo. Pavanobuda ipapo chiso chavo chinenge chakaita kujeka, kupenya, kuita sekunge ngirozi. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei mukoma, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndakarovesawo amai guru vangu. Naamai guru ava tainge tiine grudge mukoma nashe. So apo pandainge ndichiriwo musikana wechidiki ndakambofambidzanawo noumwe murume uyo wandaifungidzira kuti ndiye achazondiroora, but mukoma nashe amai guru vakabva vachizoenda vakabva vachizonoudzawo umwe mukadzi uyo ainge achidanana naye murume uyu. Ndakauya ndikarohwa mukoma, then I gave up on that relationship, but ndivo vakazvikonzeresa zvose izvozvo. Saka ndakabva ndatongonzwa ndichivavenga kusvika pari zvino mukoma ndakavavenga zvisingaite. Ndakazoti ndava kunokuwo, ndava kugara nemacousins angu kuno kuCape Town. Mukoma nerimwe zuva ndakati ndiri kumasowe ndobva ndaona pachiitwa chiprofita kuti umwewo ainge aripo pachechi, amai guru vake ndo vainge vachimuroya vachimukanganisira upenyu hwake. Ndakangofunga ndikabva ndati but uyu ndiwo mukana wekuti ndige ndichitongovakaurisa amai guru ava nekuvavenganisa nevana vavo ende vasambochengetwa zvachose, because machengeterwo acho avainge vachiitwa nevana vavo aita kushota mukoma, kuita kupiwa mari yakawanda. So ininiwo ndakabva ndachizotaurawo nomwe muprofita. Munongovaziva maprofita kuti ivo mari vanoida. So ndakabva ndataura nomwe muprofita uya akabva achizoti aikwanisa kundibatsira, ende zvechokwadi akabva andibatsira muprofita uyu. Akabva ati hazvinetse, zvatichaita ndezvekudai. So apo paunenge wava kuda unouya nevana vaamai guru ava, then kana wauya navo pano tinobva tachizoita mhiko dzekuti ivo vange vachizoramwa amai vavo zvekare nekuvafuratira, ende ndichaita mhiko dzekuti ivo vange vachizoita sekunge muroyi wekurevesa. So mukoma nashe ndakabva ndachizoudzawo vana vaamai guru kuti kune kumwe kwandainge ndambobetserwa ende ndaiona sekunge ikoko kwainge kutori kwechokwadi. So vakabva vati it is okay, tinoenda tose. Takabva tazoenda tose kuya mukoma nashe. Mushure mekunge taenda tose, ini nemuprofita uya tainge tichitozivana kuti patakamira ndepapi. So vakabva vachizovapa chiprofita chekuti amai guru vainge vari muroyi. Vakaramba vakati kwete kana, ndokubva vanzi aiwazve hapana pamungambobvuma kuti ivo amai venyu muroyi. Mwana wemuroyi haangambobvumi kuti mubereki wake anoroya. Asi zvandava kuda kuita pano, umwe noumwe ndichamupa nhombo dzake ange achizoenda kunodzishandisa, uye zvekare kana wadzishandisa une hope dzauchatanga kurota. Ipapo ndainge ndakatoudzwa kuti vanhu ava hope dzavainge vachazorota dzainge dzitori hope dzainge dzichazokonzereswa nadzo nhombo idzodzo uchirota izvo zvinenge zvichitaurwa naye muprofita iyeye. So mukoma nashe takaenda kumba, umwe noumwe ndokubva ashandisa nhombo dzake. Ndakabva ndachizofonerwa necousin sister yangu makuseni achiti wakaita hako mwana wababa vangu. Ndikati ko indava? Zvikabva zvanzi ndakarota amai nezuro vakatouya vakabva vati muri kufunga kuti makangwara. Handiti ndakakuudzai kuti handidi kuti munge muchienda kumasowe, manje manga muchifungidzira kuti makangwara. Ndazviona ende zvose zvamanga muchironga
hapana kana chichabudirira, muchafa muchitambudzika. Muri kuzvinzwa here? Kubva nhasi hamusisiri vana vangu. Mukoma Nashe, nhombo idzi idzo dzainge dzitori nezvituko pamusoro padzo. My cousin sister umwe wacho akazondifonera, ndikangoti maybe somewhere kuma 8 am. Ndikati kochiko nhai mwana wababa vangu? Akabva ati kwandiri, shamwari, kuno kuzvinhu hazvisi kumbofamba zvakanaka, ndiri kutonetsana izvezvizvi nemurume. Ndikabva ndavafonera ndikati kochiko chiri kuitika ikoko? Vainge vachitoti ini zvemunhu handichatombomudi pano, zviri nani kuti ange achiita fokof achidzokera kwavo. Ndikatoona kutoti dzainge dzatova mhepo, dzainge dzasimuka kunodai. Then imwe cousin brother yangu ikabva yabatirwa mamessages mufoni kutaura kudai kulesi. Vakatoenda mushure mekunge mamarriages avo asheka mukoma kumabasa uku, wani wacho akabva azodzingwa basa. Ndikabva ndati muri kuzviona ka, muri kuramba henyu kuti amai venyu ndivo vanokuroyai, but you need to know kuti kana munhu ari muroi anenge atori muroi. Saka vakabva vachizonetsana naamai vavo, ivo vachiti handina kana chandinoziva. Munongoziva zvino vichinzi kuti munge muchikwanisa kusunungurwa, muroi ngaareurure. Mukoma takabva tazoenda kumusha, ivo vakazoenda vakabva vachizonopedzerana naamai vavo. Pandakazonzwa zvichinzi vakazonorova amai vavo mushure mekunge vaendawo nekamwe kang'anga, which I know kuti katori kang'anga kefake, nekuti kangadai kakakwanisa kuona kuti aiwa munhu uyu iye ari kutongonyeperwa, but kakabva katotangawo kutongo saidhirana nevana ava vaamai guru kuti reururai, ndokubva vazorova amai vavo. Ndiyowo confession yangu yandiinayo. Mukoma, kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Haidi uyo. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa. But handiti amai guru ndiamai here, because kana kuri kunzi vakarohwa amai guru ava, zvinoreva kutoti semhuri muchazototanda botso chete. Asi ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndikudawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe, especially kana kuinewo vanoshanda sana nachiremba, kuti zviri healthy here. So ininiwo ndinoitawo basa rekudrive matrack. Mukoma Nashe, I am always on the road. Saka ndakabva ndachizoendawo kun'anga ndichidawo kuti tige tichizoisawo madhamu kawo. But nyaya iripo ndeyekuti zvinhu zvacho zvandakapiwa ndakanzi ndinofanira kupota ndichinwa weti yangu. Ndikati aiwa patomborina kana nyaya. Ndakati ndati fambei. Ndo pandakabva ndachizopiwa zvekare mimwe mishonga. Mukoma, kuri kungoda kungochengetedzawo marriage yangu nemudzimai wangu. Nawo dambudziko riripo, ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichinwa weti yangu pose pandaitira weti iyoyo ndinofanira kuti ndinge ndichiinwa. Saka kuyawo panapa ndiine secret yangu iyi mukoma. Toda kubvunzawo kubva kumhuri yeZimbabwe kuti nai zviri safe here izvi zvandiri kuita, kuti weti yose yandinenge ndaita ndinobva ndaidzosera zvekare mudumbu, nekuti dzimwe nguva ndinonzwa masharp pains. So handichazivi kuti maulcers here chiko chiri kuitika kwandiri. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi zviri safe here izvozvo kuti unonwa weti yako each and every time paunoiita? Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndinoitawo zveuslay queen. Ndanzwa nekubira bosi vangu mari mukoma. Ndava kutya kuti ndinokwanisa kuzobatwa. Saka friend yangu iye akatokwanisa kutowanawo mbinga yake, mbinga ine mari, munozvinzwa mukoma Nashe. Saka ndakabva ndati sezvo iye
awana munhu ane mari, neniwo ndava kuda munhu wangu ane mari. Akabva anditi, aiwaka, hapana paungangotanga nekuti watova nemunhu ane mari. Unofanira kuinvesta in yourself to build your body to look nice. Saka mukomana Nash ndava kuona kuti izvi zveuslay queen unototanga waluza mari yakawanda kuti unge uchizowana mbinga, because ndinongogara ndakastyliwa musoro wangu, manails nei each and every time. Zvazosvikawo pekuti zvava kundiremera womukoma Nash. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Apa ndiri kungoramba ndichingobira chete boss wangu mari. Ndinotya kuti kana ndikabatwa zvinhu zvangu zvinobva zvatodhakwa, because ipapo pabasa apa ndipo patori futi nechiraramo changu. Apa ndava kuita zvekubira murungu wangu. Idzo mbinga dzacho mukoma hadzisi kana kumbouya. Ndinospenda mari yakawanda, because kune kamwe karestaurant uko kekuti kana ukaenda ikoko unokwanisa kutobvako watova nembinga yako. Zvino mukoma chikafu cheko chinodhura. I want to give up, but mari yamadam boss yandaba yakawandisa. Saka ndirongoti kana ndikakwanisa kuwana mbinga ndobva ndadzosera mari iyoyo. Please advise me. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nash, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Naye zvinorevei? So mainge muri muna October apo patakaenda kumariro. So amai vangu vainge vashaika, but mafiro akaita amai vangu a lot of doubt mukoma. So ndakazoti ndadzoka kuno kuSouth Africa nemurume wangu, ndakaona amai vangu mukoma kutovaona, but vainge vakaita kunge shiri. Musi wacho iwoyo kwainge kuine load shedding. Saka murume wangu akangobuda zvemaminutes mukoma, akangoita sekunge munhu adaidzwa panze, because ndakatomubvunza kuti kuri kuenda kupi. Ndobva ndatosara ndichipopota paya. Akangobuda mukoma ari chamuhwiriri, akangoti achingonobuda. Ndobva ndangotarisa kuwindow, because ndainge ndakabatidza torch yefoni yangu, but still maiva nerima. Ndikabva ndati zviri nani kuti ndige ndichivhura hangu curtain. Ndokubva ndavhura curtain paya. Ndakati ndichingonorara pamubhedha, ndakangoita sekunge munhu angovarairwa. So ndakatarisa kuwindow, kwava kutoona amai vangu. Ndakavaona mukoma, but musoro wavo ndiwo wainge uri musoro wemunhu, asi mutumbi wavo wainge uri mutumbi weshiri. Naizvinorevei mukoma zvinhu izvi zvakatoitika live and direct. Ndakatarisa kudai. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi zvinorevei? Ngativabatsireiwo mucomment section.